Promise Mkwananzi odzoka zvegare uye achiti aiwa Nelson Chamisa pana Nelson Chamisa hatisi kuzobva no matter what, kunyangwe zuva rikabuda nekwarinovira nako asi pana Nelson Chamisa hatibvi. Sanapinda mashoko ataugwa naPromise Mkwananzi munomuziva, ndiye anga ari spokesperson waNelson Chamisa asati abva kubato reTriple C. Ndokuti bva subscribe like utina on the bell icon. Tipinda paendo pake anyora achiti pana Nelson Chamisa hamutibvisi, ndiye watakasiyirwa naTsvangirai, iti ndiye watichasvika neku the new great Zimbabwe for everyone. Anobva posta picture ravaNelson Chamisa aiva vari pachaunga achiti aiwa kuna vaNelson Chamisa hamutibvisi. Ndozvatiri kuona kuti pane chimwe chihidden truth chaingovapo vanhu chavasina kukwanisa kucalculate kuti aiwa Nelson Chamisa anozviti akasiya bato reCitizen Coalition for Change, asi noona kuti arisiya bato irori mafactions akabuda, but tinoona kuti kune vamwe vakasara vakangosara vari loya kuna Nelson Chamisa, which means there was a strategy yekuti Nelson Chamisa achiri nepower kubato reTriple C Citizen Coalition for Change. Nokuti munoona vana Promise Mkwananzi vachiri ko Citizen Coalition for Change, but munovaona vana Nelson Chamisa anotoona vana Jameson Timba vari kufutu Citizen Coalition for Change. Ndokwave ikoko Nelson Chamisa anotoona vakomana vakacapture the 78 and Timba, vichira kuti vakomana ava they just loyal to Nelson Chamisa. Vanhu vanga Nelson Chamisa akafoma the Blue Movement, but apa tinoona kuti vanhu kuna Nelson Chamisa havasuda kubva. Motodzina mafungiro enyu munoti pamusoro pemashoko avo ndozvavaivatira vachiti aiwa kuna Nelson Chamisa hatibvi. Pinai comment section medu musangana kusubscribe, kulike, tinotina on the